Ndauya pano muri Zimbabwe. Nyaya yandinayo ndiruda kubatsirwa. Ndakaroorwa nemurume wangu 2002. Ndaroorwa nemurume wangu takagara gore ne8. But pamwiri pakaramba kubata. Pamwiri paramba kubata ndaiwe munhu wekufamba mumasove kuchiwanu ndichitsvaga rubatsiro kuti ndibate mwana. But zvakaramba. Saka amweni wangu wakavha wauya nemukoma wawo. Wauya wakasvika wavunza mwana wawo kuti chii chiri kuitika. Mwana wawo akati handiziwe. Bamukuru wangu wakazouya kwandiri ndobva nditi mainini ndanzwa muchinyeiwa nana mama. Zvichinzi iyi imombe yemashanga. Munoziva here mainini kuti zvinorevei? Ndobva ndati handizive. Zvikanzi kana zvichinzi mombe yemashanga zvine zvichinzi hausi kubereka uri kungodya chikafu chaindi. Ndobva ndati nekuda kwei? Zvikanzi ko sei musiri kuita pamwiri? Ndobva ndati bamukuru handizive. Zvikanzi asi mukomana anoita here? Ndikati mukomana anoita chaizvo chaizvo chokwadi. Zvikanzi alright, madii kumbofamba? Ndikati bamukuru ndiri kufamba asi handina zvandiri kuona zviri kuita. Zvikanzi alright. Bamukuru ndobva waenda zvavo bva ndasara. Ndakasara ndichingozvidya mwoyo. Ndopandakatanga kufona kuchirongwa chekuRadio Zimbabwe chaiitwa mazuva iwayo. Ndobva ndabvunza ndakataura nagogo chaitwa nambuya nasekuru. Ndikati gogo ndine problem yandinayo. Ndakagara nemurume wangu zvakanaka asi pamwiri pari kuramba kubata. Ndopo wakanditi mwanangu ndiruda muzukuru wangu ndiruda kuti manheru paucharara nemurume wako nhasi. Ndiruda kuti uwe une tauri rako nyowani rekotoni ramuchashandisa pabonde renyu. Washandisa maita bonde renyu mapedza. Ndoda kuti upukute masperms emurume wako. Wapukuta unoribatanidza jira riya. Then makuseni ndoda kuti urivhure jira riya. Rikavhurika richiti kwakwanyi kwakwanyi. Wozwa kuti murume wako anobereka kana rakabata kuita kunge glue. Kana rikangoti bhedheni. Mawani. Ndobva ndaita saizvozvo mangwana makuseni ndobva ndaita zvandandaudzwa nagogo. Ndakavhura tauro rangu rakangonanamuka. Ravhurika. Ndobva ndafona ndikati gogo harina umboita zviri kukwakwanyuka zvakaita glue rangu kuti bhedheni. Zvikanzi saka toita sei? Nhasi manheru ndiruda kuti ukasangana naye uchava wakaisa mvura yako mubhaketi, half bucket. Waisa mvura mubhaketi, kana mapedza kusangana ogara pabhaketi. Kana wagara pabhaketi ndoda kuti ugomere urume hwake ukabuda mangwana makuseni ondifonera ondudza kuti unenge waona zvakaita sei. Zveshuwa ndakaita saizvozvo mangwana makuseni pandawafonera. Ndafona ndakabva ndawaudza ndikati gogo urume hwake hwakayangarara pamusoro pemvura. Wakati mwanangu chokwadi chandava kuda kukuudza ndechekuti muzukuru ufamba nemurume wako muri pamwe chete kuti mukwanise kubata mwana nokuti urume hwake hauna kusimba ukwanise kuumba mwana. Ndobva ndati alright. Sezvinei baba mukuru wakabva wadzoka nditi mainini makazoita sei? Pane kwamakazomboenda here? Ndikati no handina kwandakamboenda. Ndangogara nokuti ndatoluza hope. Mwoyo wangu ndaneta ino. Zvikanzi bamukuru wakabva waenda kumba kwavo. Mangwana acho makuseni vandamukira kumasowe. Pane kumwe kwandanzwa kuti kuna mai vanoita zvekuuchika. Ndaenda kumasowe kuya. Ndakadzoka kumazuva rodoka. Ndichiti kumazuva rodoka ndakasvika kuudzwa nalandlord zvikanzi murume wenyu asungwa. Kasi murume wangu asungwa? Asungirwei? Zvikanzi asungiswa nemukoma wake nenyaya $2. Ndobva ndati $2? Zvikanzi ari kunzi atora $2 kubasa. Tati ndakabva ndagara zvangu mumba ndichifunga kuti ndoita sei. Bamukuru wakabva wasvika. Zvikanzi maswera sei maini? Ndikati ndaswera hangu kana maswera hangu. Zvikanzi ko mukomana aenda kupi? Ndikati ndangonzwa kuti mukomana asungwa but handisi kuziva kuti chii chaitika. Zvikanzi nezuro murume wenyu akamboya nemari here panapa? Ndikati nezuro haana kuya nemari. Sevanhu vaitambura vaitoshandiswawo murume wangu aishandiswawo nemukoma wake. Kati haana kumboya nemari. Zvikanzi mainda musungisa akandibira $2. Ndikati mune shuwa here bamukuru kuti mungasungise muning'ina wenyu nekuda kwe$2? Zvikanzi ndozvitoripo.
ati hapa napo chakaipa. Saka iwe iri nguva yechibage mamukuru wakabva nditi handei kumunda tinotsvaga chibage chekuti mubiki mugomuendesera. Ndobva taenda kumunda kuya, tasvika kumunda kuya takatema, ndakatema waindinongedzera chibage wachiti icho chaibva ndofunga ndakatema zvibage zvinenge 4. Bamukuru ndopa wakandibata vanondidonhedzera pasi ubva wandidamburira pendi ndobva wandinyenga nyoro. Wandinyenga wapedza ndobva wanditi zvataita hazvitaurwe, mukazvitaura muchaona maperero azvo. Vandati ndimbozvitauri bamukuru. Ndobva taenda kumba. Ndasvika kumba ndinombobikawo chibage chiya, ndakabva ndangopererwa nezvazvaitika. Iwo wakabva wafambira nyaya yemurume wangu ndobva wamubudisisa bva auya kumba. Kuti ndiudze murume wangu ndaitya. Handina kuziva kuti kurara kwandaita nabamukuru ndatobata pamuiri. Ndakagara ndofunga 1 week ndakatanga kungorwara mwedzi wese ndichingorwara ndichingorutsa. Wechipiri ndizvozvo ndopa ndakazoti murume wangu tadi kumboenda ndanotestwa, ndinenge ndane nhumbu ini. Zvikanzi kuti kudaro zveshuwa ndakanotestwa bva ndanzi ndane pamuiri. Ndaita pamuiri apa takagara ndine nhumbu yangu. Murume wangu akabva dzingwa basa nemukoma wake vanzi handichakuda pabasa pangu. Vatatanga kungotambura, takatambura tikadzingwa nalandlord, vatanogara pamwe pamba patainzi munonobhadhara magetsi neimba ndo basa renyu pano, achitichengeta chikafu tisina. Landlord waigona kutipo, wakangotipo chikafu mazuva ekutanga dzamara wasviba moyo havachatipa chikafu. Murume wangu angoitawo zvemapati time, takurarama nekutenga zvitsaona tuhudzu twemafuta, kabhanduru kedu kemaveji. Nhumbu iri kukura, nhumbu haina kumira. Nhumbu yangu yane 7 months. Murume wangu ndakamuti nhumbu yakura murume wangu, ko preparation tichaitenga nei? Akanditi mukadzi wangu neno ndiri kutopererwa, handizivi kuti toita sei. Pamba ipapo takabva tadzingwa, vatanochengetwa nevamwe futi mbuya vangu vasingaoni, wangu vari bofu. Waudzwa nemwana wo problem yatatiina ndobva watitora bva wati munonge muchirara mudining, ine nchirara mubedroom mangu nokuti dzimwe dzimba dzadzine maloji. Takagara zvechokwadi. Nambuya ivavo wakatichengeta kusvika nhumbu yedu yatova 9 months. Nhumbu yamu 9 months takabva tachinja pamba. Vaiti vana vari kuuya kubva kuSaudi, saka wafanira kuzoti ndinogara nemi panapo. Ndobva tatsvaga imba chinyeda chedu, zvimba zvimwewo zvamama zvakawangowakwawo zvimwe zvezve. Ndobva tanogara muchimba muya. Takagara, nhumbu yarwadza, hatina preparation. Ndaendeswa kuchipatara, ndakasunungukira pachitunguisa hospital. Ndaenda kuchipatara ndopa unonoti Mwari kana vakakurongerawo zviripo unongozvigamuchira. Nhumbu yangu yakarwadza for 4 days. Yarwadza for 4 days. Ndakabva ndanosununguka mwana wangu mukomana. Mwana uyu handidi kunyepera imhuri yeZimbabwe. Mwana uyu ndakamuzvara ari papa mukuru. Ndopa tete wekutanga wakasvika wakati mwana uyu zvawazvara baba mukuru wako naiwe. Kita sezvinonzi ndiwo baba wacho. Pandati zvakaoma tete. Murume wangu vauya vati wandizvarira mukoma. Mukoma wake ava wangu wari kwamaiguru newekwamainini. Ana mai wangu wangu wari mukoma nemunin'ina. Ndakabuda muchipatara. Bamukuru pawakasvika ndane mwana wafonerwa unzi mainini wenyu wane mwana asi mwana haana kupfeka. Wakabva wanotenga preparation for uya nebhegi rawo. Vandakwanisa kubuda muhospital mwana akapfeka. Taenda kumba ndakagara mwana ndofunga akaita 3 months. Mwana ane 3 months bamukuru wakanotenga prema. Watenga prema vawatenda tengera mukomana prema. Makuseni egega munofanira kugezesa mwana. Ndo yandichimutora ndoenda naye nokuti bamukuru avaita basa rawo ranga riri self job. Ndonogara naye kubasa. Saka bamukuru everyday wangu wakuya wachitora mwana. Makuseni osvika magezesa here mukomana ndoti ndamugezesa. Woisa mwana mupurema oenda naye kubasa kwawo oswera naye. Saka pakapera 2 weeks wachiuya achitora mwana everyday wachinoswera naye. Wachimupa nani. Ndo pakabvunzwa nemurume wangu kunzi nai mukadzi wangu, ko iwewe sei mukoma uri kuuya achitora mwana everyday? Ndobva ndati ndiziweni ndongotiwo pamwe kuwirirana kwenyu. Zvikanzi inini handisi kuzvida, utanga mangwana
mwana hapana kwaari kuenda. Handina kupikisa ndikati zvakanaka bamukuru mangwana acho akauya ndobva kuti ndipei mwana. Bva ndati ndarambidzwa kuti ndikupei chi mwana. Zvikanzi adaro ndiani? Bva ndati ndibaba wacho. Zvikanzi anozviziva here kuti ndomutorera mukadzi nemwana. Saka murume wangu anga arimo, hapana akadaira. Ndangoramba ndakanyarara. Bamukuru vabuda vaenda. Bamukuru vabuda waenda, murume wangu akandibvunza zvikanzi naimai mwana, ko sei mukoma wati ndokutorera mwana nemukadzi? Ndibva ndati ina handina zvandoziya paukama hwenyu, madii kubvunzana mega mega, ina handina zvandoziya. Zvikanzi wo, bva yapera yakadaro. Takagara, wakamboita magiraji wachawirirana, murume wangu wachafambidzana. Tagara. Mwana uya anga ane guri ne3. Mwana anga akutomira. Mwana akatanga kurwara. Zvekurwara. Ende ndaiti ndikaenda kuchipatara. Ndikasvika ndaitukwa nemanesi kunzi kutadza kufidha mwana ane kwasho. Mwana inga ndiri kumufidha zvakanaka wani. Pandikutadza kufidha mwana ndipapi. Ndikadzokera kumba, mwana oita serious. Haachamira, haachagara, akungogara akarara. Urwere hwemwana hwakazokura. Mwana yanga ane guri ne5. Achingoonda mwana, achingoonda. Mwana akasvitsa ane guri ne5. Ndopa akabva mwana yanga asisafambi, haachakwanisa kutaura, haachamira, haachakwanisa kutaura, haachagara. Zvakungondinetsa kuti ko chii chiri kumboitika. Ndopa ndakabva ndamboedza kufamba nemwana kumasowe, kuita sei mwana haana kurikavha. hama dzangu ndaingoudzwa kumasowe kunzi mwana akabatwa nemunhu ane nyengerezi, mwana roiwa, zvichambonzwisisike. Dzamara mwana akazoshaya. Mwana uyu akazoshaya ane guri ne6. Mwana uyu ashaya. Musi werufu baba mukuru wangu wakauya. Wanzwa kuti mwana ashaya. Baba mukuru wakachema. Mwana uyu akashayira muchechi. Teve tiri kuchechi. Tiri muchechi umu takasvika inini naamweni wangu tichinoedza unobatsirwa. Aitibatsira vaive sekuru. Ndobva tasvika sekuru ava munhu ainamata zveshuwa, wakatora mwana bva unoenda naye muchechi. Wapinda naye muchechi mushedhi mainamatira vanhu. Wakanamata nemwana. Wanamata nemwana. Takati ko sekuru nanhasi wachingori kunamata nemwana here? Ndo pakateerwa kushedhi kuya. Ndobva amweni wangu watoona sekuru wari koku mwana akadonerwa ku. Sekuru wari kumara pasi wachiti nhasi ndikutoda nyama. Pakabva panofonerwa vamwe vanhu vemuchechi imomo. Ndobva wauya vamwe amaibva wanohaka wakati takatomirira nyama izvizvi. Ropa takanwa rapera. Zveshuwa kuma 9-10 dzeusiku mwana wangu akangoti gogo. Anga takarara takati mbuya waiwe muridzi wemukadzi wasekuru wambuya mukadzi wasekuru wepachechi. Wanga wari kwekutanga, amweni wangu pechitu, mwana pakati, mainini pakati, inini kwekupedzisira. Saka mwana akanopatika vati gogo ndiri kuda mama. Ndobva ndanzi yei mukai. Vandamuka. Ndobva ndati mati. Zvikanzi mwana ari kukudai. Vandati wati mwanangu? Zvikanzi handikumba mama. Saka panguva iyo vanhu vese takafungudza kuti mwana araiti. Takabva tabuda zveshuwa vataenda kumba kwedu kwataigara, nokuti taigara uchitungwiza. Taenda kumba takazoti tasvika kumba vatati handei kune vamwe baba mupostori so wambonoti namatira mwana muechi mumapostori. Takasvika kuna baba vaya vaive baba vechikuru. Vatasvika vatawatsanangudzira dambudziko remwana. Wakati ndipei mwana. Wapiwa mwana wakabva wanoti mungandigire mwana uyu wedu we. Mwana uyu tsinga dzake dzese dzanyura dzemumusoro. Saka kana ndichiti tsinga dzemumusoro dzanyura kureva kuti hapasisina mwana apa. Mungandigirewo mwana atofa kudhara. Amweni wangu wakabva kuti haana umbofa, tibatsireiwo kani. Baba vai vakati mwana uyu akarohwa nenhova. Nhova yake ndikaibata anogona kufira mumaoko mangu.
Saka zvandakuita ndakushandisa munhenga. Muone zvichaitika. Baba vaizveshuwa wakashandisa munhenga vaisa mukanwa memwana. Waisa mukanwa memwana akabva atanga kudhubhuka ropa raita kunge rakasangana nehurwa. Zvichibuda. Ndobva wati chiendai kumba munorara. Mangwana makuseni muona kuti mune mamuka makaita sezveshuwa takaenda kumba. Tasvika kumba. Mwana akangoti mama ndoda drink. Ndobva ndamunwisa drink riya zvakanaka. Vatarara usiku hwese asi aiwoneka tonge ari kubudisa mweya aiti kusvika makuseni kwaedza. Ndakabuda panze ndobva ndati rege ndinotsvaga porridge rekuti ndigadzire mwana wangu. Nokuti porridge mamusisina mazuva ataiwewo tiri vanhu vanotambura. Ndanotsvaga porridge ndakadzoka pamba ndobva ndanzi nabamunini vandati ko mama waenda kupisvika nabamunini mwana angoshandura maziso maiguru. Saka mama wamhanya nemwana wadzokera naye kwasekuru. Ndobva ndakabva ndangopfeka mapushi vandatanga kumhanya ndichiteera. Ndakawabatira pacomplex. Ndati mama tonei mwana uchinondiratidza mwana angatopindura maziso achingoti tasvika kwasekuru kuya sekuru wakaedza kunamata nemwana hapana chakafamba. Zuva rakavira mwana achingodaro. Manheru tarara zvekare mumba mwemwe ndopa akati akarara naamweni wangu vati gogo ndiri kuda mama. Ndobva ndanzi naamweni wangu imbotorai mwana mumuzore mafuta mumakumbo nekumeso kukutonhora. Pandakabata mwana wangu makumbo kubva kutsoka ndichimuzora vaseline kusvika mumabvi ndakanzwa chando chakandityisa zvekuti ndakati mwana uyu achiri mupenyu here kana kuti afa. Ndamuzora mafuta ndakapedza zvikanzi mama ngatirarei. Ndakangoti ndichiisa musoro pasi mwana wangu ndobva andibata pano parushaya padamapo zvikanzi mama rara. Ndichingonobatwawo nehope. Ndakabva ndarota hanzvadzi yangu ichinditi ndauya kuzotora mwana. But akauya ari semuchihutsi like mhute kunotonhora iyai. Ndobva asvika zvikanzi ndipe mwana ndauya kuzotora mwana. Mwana kumudii ini ndogara nemwana wangu zvikanzi azviite ende ndinoda kuti undipe mwana uyu uchifara. Kumba kwangu inini kwakanaka. Kumba kwangu kune rugare. Mwana uyu ndonogara naye zvakanaka. Ndiri kugara ndega hanzvadzi. Ndobva ndati zvikanzi ukandipa mwana uyu uchifara tinonogara zvakanaka. Asi ukandipa wakatsamwa ndichatadza kugara nemwana wako. Ndopa ndakabva ndanomutambidza mwana uyu. Watanga kufamba nemuhutsi muya. Wari muhutsi muya saka waiflowa wachikwira. Wachikwidza wachitanga wari kuenda mudenga dzamara ndisisaone ndichingobhaibhisa. Ndobva ndati pati. Ndapatika ndakaona mwana wangu wakabata mwana mumaoko bva ndati mama chii. Zvikanzi hapana rara zvako. But ini ndatonzwa vachitaura vachiti mwana uyu anyarara. Gogo mukaitigadzirire tiende kuchipatara. Vanditi hapana. Ndakamugara ndakabata shaya ndichifunga kuti mwana wangu. Ndakachema zvechokwadi. Ndakarwadziwa nemwana wangu. Vatanzi mwana wenga aberekwe namwana wangu wakabva mubereka handei kuhospital. Takafamba netsoka kuenda kuchitungiza hospital inini gogo sekuru murume wangu amweni wangu. Tasvika kuchitungiza hospital wakabva vatanotaura zvatakataura ndobva watambira mwana vamuisa muemergency room wakamuvhara kwese kusvika kumeso. Ndobva vati mai vemwana ndivapi. Zvikanzi ndiava. Zvikanzi muri sei? Ndati ndiri right. Zvikanzi mwana wenyu mamuchida kuti azoite basa rei kana akura. Ndikati nini handisati ndatarisa ndaingoti zvinei zvarongwa naMwari ndizvozvo. Zvikanzi nyaya iripo panapa ndeyekuti mwana wedu atisiya. Saka usazvidye mwoyo. Wakaedza kundikansela zveshuwa mva ndazvigamuchira semunhu anga atoudzwa kudhara semunhu aiziya kuti mwana wangu ashaya tiri kumba. Vanangozvigamuchira zvikanzi saka panapa zvatakuita munhu wana achasara akachengeta bhodhi yemwana. Moenda kupolisi monoripota. Vamwe moenda kupolisi monoripota. Maripota nyaya iyi then mouya toendesa mwana kumochari.
muzonotora mwana muzonoviga. Zveshuwa takabva tabuda inini naamwene wangu nemurume wangu nasekuru kuchipatara kwakasara gogo. Patasvika inini ndakabva ndanosiyiwa kumba, amwene wangu vaenda kupolisi nasekuru vanoripota nemurume wangu vanoripota vaenda nemapurisa kuchitungu hospital. Mwana vanosiyiwa kumochari vavadzoka. Pamukuru pavakanzwa kuti mwana ashaya, unoziva kuti mwana wako kana afa unotaura kesi. Pamukuru wangu wakataura nyaya yese, wakataura wakati ndarwadziwa nemwana wangu. Ndanga ndati ndazvarirwa baba mumusha, but handina kuziva kuti Mwari wachanditorera baba vangu. Iye zvino baba vaenda ndosara nani. Bamukuru wangu wangu aine vana vavo 3 vasikana. Wangu asina mukomana. Bamukuru wangu akachema. Takayatamba rufu, tatamba rufu, mwana akanovigwa, mwana avigwa, tadzoka. Nyaya yakazonetsa, yakunetsa paukama, sei mashoka ya akataurika. Inini kuti waiti wakada kundivhunza ndaiva ndati handina zvandoziya, bvunzai munhu akataura nokuti handina zvandoziya. Bamukuru wangu kubva ipapo wakabva wanetsana nehama ndobva watiza vaenda kuSouth Africa, nanhasi ndokwavari. Wari kuSouth Africa ndakazovabvunza ndikati ndaiba mukuru, asi zvataita zvezve tata mwana anga atovigwa hatisisina mwana, asi zvatakaita paipai zviri right here, taizoita sei dai kuri kunzi mwana akura izvezvi? Wakanditi mainini nyaya ndakatoironga, ndakatoti mwana wedu akasvitsa 2 years, then inini ndobva ndaenda South Africa, ndodzoka ndobva ndakutora iwewe nemwana tobva tatiza tonorarama tiri kuSouth. Vandati wow. Saka izvezvi mhuri yeZimbabwe chinhu chiri kundinetsa inini chandawira pano nenyaya iyi ndechekuti inini handina mwana kubva ipapo up to now. Ndafamba mumaprofita, ndauchikwa, ndafamba mudzin'anga, mwana ari kuramba kutamba. Saka zvikureva here kuti ropa rangu inini rakawirirana nabamukuru, ndoramba ndichienda kuna bamukuru kuti ndiite umwe mwana. Ndatambura, ndauya pano kuti titaurewo nyaya iyi kuti mundibatsirewo, saka ndikukumbirawo rubatsiro mhuri yeZimbabwe.